So, Zimbabwe, you see the problem, although every Zimbabwean knows that Mnangagwa is dynasty, and most probably they will never be able to establish a dynasty in Zimbabwe. But unfortunately, inside Muriam Mnangagwa, according to the alleged or the reported information, iripa tafra right now, irikutuudza isusu kuti although vakomana even themselves they're not sure kuti is our grandfather or is our father going to succeed kuti secure a dynasty and make sure kuti mafidi people are always going to be presidents or leaders or mazimambo or whatever name that they are going to give the leaders of Zimbabwe at that time. They are hoping Kuti Mnangagwa will be able to secure that kind of thing. But at the same time, he hasn't achieved anything, right? But within the family, information that is being reported, the guys are already fighting. So, this is a beautiful thing because I'm going to tell you everything. I'm going to give you full information right now about who is fighting who according to the alleged information. So, first of all, Zimbabwe tiri kunzwa isusu kuti Mnangagwa family yakagara pasi ichitungamirirwa naMnangagwa, mukadzi wake Auxilia, and then vana vavo vanosanganisira matwins Sean naCollins, Mnangagwa Junior, vana Kuda, etc. netumwe turudende twese hama kana kuti macousins, vana uncle, etc. Mnangagwa zviri kunzi they planned kuti what is going to happen ndeyekuti guys ticharamba takabatana semhuri veropa ende pakati pedu tichasaudzana kuti achange achitungamirira at each given time ndiani, but whoever is going to be mutungamiriri, right, ari kufanira kuzoita take care of each and every member of the family yekwamafidi yekwaMnangagwa. Handiti so Mnangagwa knows kuti he is very close to kufa kwake kuri close. I mean, wamudhara. Nobody lives above 100 or 120. It's rare. Even kana kasvika 100, he knows kuti brain dzake dzatova toasted, dzabikwa. Anenge asingachafungi chinhu, anenge asingachaoni chinhu, anenge asingacharemembe chinhu. Handiti. So, zvakamira zvakadaro muri Zimbabwe. Mnangagwa nemukadzi wake Auxilia, information yangu yatenderera muZimbabwe kuti they have a choice. They made a decision kuti pakati pevana vavo vose, pakati pevazukuru, pakati pema-important Mnangagwa family members, achaita take over kubva kuna Emerson ndi Emerson Junior. So the plan irikunzi was to put Auxilia first. Vasati vaisa Emerson Junior. But now Mnangagwa is thinking kuti, beyond 2028, kana ari mupenyu ucharamba achitungamirira until 2030. And then 2030, Emerson Junior comes as the candidate weZANU-PF, is the candidate weMnangagwa family, and then they will use Maria Vanayo kutenga members of parliament, and then they make sure kuti mfana Emerson Junior Mnangagwa oita president. So zitari kuti Emerson Junior, vazhinji they associated with Pokelo wastana, Pokelo wekuita pono na stana, Pokelo etc. And so muri Zimbabwe, remember this. Rutendo Matinari wakabudisa this information a couple of months ago, achitaura kuti mai Mnangagwa naMnangagwa vaplana kuti achaita take over the city president kubva kwavari ndi Emerson Junior. And because of this plan, vaenda kuna Pokelo, ndokuno offer Pokelo $2 million kuti Pokelo arambe Emerson Junior, so that Emerson Junior unosara nemukadzi wake, unosara an official man ane mukadzi wake anozikama with a more beautiful, more appealing image. And one wife and your kids, family, that's beautiful. And Pokelo tozvikandira uko tozita zinge zvatunguri kumwe tuma uri twanga tichikanganisa family, twatikanganisa image, etc. And then the funny thing is, once mpana Rutendo Matinyari atanga kutaura nyaya idzi, wakapiwa $200,000 ne300, so like wakapiwa like $350,000 to $400,000 andidi neZANU-PF through Tungwarara, and you be like, what? But vanokuudza it's because mukomana anga ane information iri real. Now the funny thing ndeyekuti a couple of weeks later takazobva tanzwa isusu news dzichitendera pasocial media dzichiti Emerson Junior waramba Pokelo. Muri Zimbabwe ndakapa news ndichiti Pokelo waramba Emerson Junior, vanhu vakati aiwa nonsense uri kuti nyepera. The actual truth ndechekuti Emerson Junior ndio waramba
Pokelo. But Pokelo anogara complain atakazviti munhu aisa achiburikira anga ari kupi kuchina France or whatever kwanga ari kuachitenga ziwachi ranga chinzi richi 16,000 700,000 or something US dollars andini kuti une mari. So mune Zimbabwe kana takuconnecta madots isusu tobva taona kuti what Rutendo Matinyarara in the first place said might be true. There's a very good chance yekuti surely Emerson Jr. ndio ari kugadzirirwa kuti aite pachigaro. Now news dziri kusvika panews panews desk dziri kusvika patafura yenhau dzichibva kumacomrades right now today dziri kutiudza kuti wangu mukati umo makatoipa. So listen, mure Zimbabwe, Mnangagwa achironga game rake achironga kubuild a dynasty, right? Unenge achiti akagara oti right pana wangu Sean ndoda kuisa kumilitary bata ikokoko hold our position as a family kumilitary handiti ende Sean oti okay mudhara wangu ndo president ndichamusecura kumilitary, all right, it's fine. And then oenda kumupana Collins oti iwe ini engineer achiita sei achiita tuma developments tuta chichichi. And then oenda kuna mwana oti zvakati and then ouya kuna Emerson Jr. oti iwe mufana you are the next president. Handiti kuti uchaita president uchagara pachigaro changu and then at that point unenge wava leader wana Sean vari kumilitary unogona kuvabvisa as you please, you can promote them as you please, blah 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 blah. Now mure Zimbabwe tiri kunzwa kuti ma-twins haasi happy about that at all. Sean na Collins, they are not happy about Emerson Jr. achinzi he is going to be the president. So pakaipa tiri kunzwa kuti pakaipa in the family yeMnangagwa. So more information ichapinda, but right now tiri kunzwa pana tensions. So make sure kuti wasubscribe, you are part of the movement, wagara panapa, because mure Zimbabwe no lies tichange tichikupai more information about this as the story develops. Rugare ngaruve nemi.